Vakomana vekozwa muziva kuti aiwa vana vema Zimbabwe War veterans vanouya panapa vachiexposa vachiti aiwa musatombonyepera zvenyu masoldiers kana maarmy generals kuti ndo vari kukonzeresa nhau dzemapetrol bombs kana zvese zvimasikandwa zviri kuitika. Vauya vachiataka munhu 1 achishamisa vanhu aiwa anozikanwa nenyika yose aiwa anonzi Oppah Muchinguri zvachishamisa vanhu kuti aiwa ko evidence yavari kutaura iyi information yavari kutaura vari kuiona kupi. Zaipinda mashuka mudanyugo panapa aiwa ndopaipa kuti vo subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa mukozwa vanyora vachiti our sources have confirmed that the army has nothing to do with recent infernal or petrol bombs. The blames has been put on Oppah, accusing her for printing Chinomona t-shirts and engineering petrol bombs to tarnish both the military and Chinomona to position herself for post of VP. Do mashukwa nobuda akabatiwa na wakomana vekozwa. Wakomana vekozwa, they say they've got their intelligence system. Yaonoziva kuti inouya ichiexpose that inside information. Pane mashoko, yes we know kuti pane information inga vachitaura. Dzimwe nguva zvinogona kusati sezvavataura, but most times zvinogona kubuda chiri chokwadi, chiona zvavakambotaura zvizvo zvinozobuda. Panapa vari kuva nenhau, panapa yemapetrol bombs vachiti aiwa inhau kana macrafting ari kuitwa naOppah Muchinguri vachiti aiwa this lady ari kuda kutokampe nawo another post zvatikona zviri kutanisha maleaders enyika vanhu vachifunga kuti apa mwe vanhu vakatumwa nemutungamiri wenyika mwe vachiti ava the vice president vari kuya panapa vachibvisa ma-allegations vachiti aiwa musatombovunga izvozvo ndiye ari kukonzeresa. Kuti dze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi pena komesekire medu musaona subscriber kulaika tinotona on the bell icon.